Aiwa, tida kutendai mhuri yeZimbabwe nekuda kwesapoti yamunotipa pano paSaint TV. Basa tichienda mberi, nhasi ndiri kunoku kudombo shava kwandakagara namukoma vangu vandinoda kuti timbokurukura navo zvishoma. Mukoma makadi zvenyu? Tiri nani. Mhuri yeZimbabwe ingada kuziva kuti zita renyu munonzani, mune makore mangani uye kumushandei kupi? Tandoitwa Philbert Musano, ndine 28 years, kumusha kumakonde. Alright. Kunoku kwamuri ndekupi Mukoma? Kunoku kwandiri ndikwamukoma kwameguru kudombo shava ndo kwandiri. Alright. Mukoma, dambudziko ramakasangana naro idambudziko rei? Dambudziko randinaro nderekuti inini ndiri munhu anorarama neurema hwekusaona, ndingati ndiri bofu, ndiri totally blind. Masango ndo zvaari. Uyezve ndine dambudziko reskin yandinayo muviri wese wangu une skin disease yauinayo, yotonzi it's more than a skin disease. Uyezve ndine maronda ari mumusoro, saka zvinoitika ndezvekuti skini iri muviri wese kusanganisira maoko, pasi petsoka. Saka dzonga pakutofamba pasi petsoka pane paitorwadza kuti adziona kutofamba mazuva anaya, but handina kuberekwa ndakadaro. Kusaona ndakatadza kuona mugore ra2010 ndopandatadza kuona kuti bofu ndatotally blind, asi dambudziko remasoro ranga raane nguva zvaro ratanga. Mushure maizvozvo ndopakazotangawo kudhivhelopa skin disease, ndatadza kuona chizouya kusvikawo pairi nhasi. Soro peskin disease ndine maronda andiri kuitawo zvekare mumusoro, kuti akatreatwa haasi kupora, arikungoramba achibuda. Saka anana chiremba vari kundiadvise kuti ndigone kuenda kune vamwe anana chiremba vane ruzivo rwepamusoro kuti vagone kundiitawo matest kubvawo muropa chaimo chaimo kusvikawo kuskini yacho, kuti vanogona kucheka nyama dzepaskini vachiendesa kumalebhu kuti vagone kunzwisisa kuti mudzi wechirwere wacho uri papi. Asi dambudziko riripo hombe nderekuti mari hapana. Inini ndakaberekwawo tiri mhuri medu tiri vaviri, ini nemukoma wangu. Mukoma wangu achiri kutoendawo kuchikora kutobatsirawo nehurumende kuti agone kuitawo zvaari kuita, ari kuyunivhesiti, ari kustadyawo marketing. Touyawo inini wacho pandakatadzawo kuona ndakaendawo kuchikoro ndikakwanisawo kubudawo neformer subject, but ndizokwanisawo kuwanawo mukana wekuti ndinyorere ndakatozoshaya. Amaiwo munhuwo anoraramawo nedambudziko rourwere, munhu akatombostroka. Saka kuti mari yacho igone kubatanidzika kuti tiwane rubatsiro ndigone kurapisawo, zvinongorema. Pakurapisa kwacho kwandirotoita ndotosanganawo nemawishers, ndiwo anotombotrayawo kundibatsira, but vamwe vanozosvika pakugumirawo. Seipapapa gore rakapera ndakasanganawo nomumwe pastor wakandibatsira, akandiendesa kusikani yemaziso. Saka yafunza dambudziko remaziso pfupfu rinogona kupedzwa pachinguva chipfupi, asi zvakatora kuzomuremera nekuti chiremba vakati maziso sikani yavakaita muno mazvikwanisike zvakutoda India kana kuti kuChina. Imari yaakakakuleta achitarisa zvaaitsvagawo padande mutande, akataura kuti panoda 35,000 yemaziso chete. Saka iye akabva ati zvandiremera hama yangu, ndandine shungu dzekuti ndikubatsire, but pazvava handikwanisa kudi kuenderera mberi. Saka ndo dambudziko riripo rokuti inini skini nemaziso nemaronda ari mumusoro ndo atambudza, ashungurudza. Handina chandiri kukwanisa kuti ndiitewo inini muupenyu. Hongu chikoro ndakanga ndamboedzawo kuti ndiedzewo, but ndifunga form 4 yangu ndakangobuda neformer subject, handina chirungu kuti ndikwanisewo kuenderera mberi sevanhu vasingaoni. Tinowanzokurudzira kuti tinge tine English, but handina English kuti ndikwanise kuwanawo mari ndigone kunyorerawo. Handina, ndiri munhuwo akazokwanisa kuwanawo munhu akangosvipira kuti ndakudawo ndigone kugara newe. Ndine mukadzi mumwe chete nemwana. Saka dambudziko rototi inini wacho ndinenge ndisinawo chekubata. Tinogarawo kumushawo, ndokwatinorarama tiri. Mukadzi ndokwaari zvose. Kutouya kwandakaita kuona namukoma kuda kuedza ndionewo kuti ndingawanewo hope here kubvawo vangakwanisawo kundibatsirawo. Ndosaka takazokwanisa kuti tinge tichisanganawo nevandinawo nhasi muzuva ranhasi vesainzi avo. Ndangoti iwo ndiwo zvezvimwe zviripo, hama dzangu, kuchemawo rubatsiro pane kwanisawo kundibatsirawo. Dambudziko riripo nderehurwere hweskini nemaziso nemaronda ari mumusoro, ari kudiwa ana chiremba vepamusoro kuti vagone kundibatsira. Kana vari kuwana chiremba vanosvipira kuda kundibatsirawo pachena, ndofunga ivava ndo vanokwanisa kunge muchizokwanisa kungondibata nawo kuti ndikwanisewo kubatsirika. Chemawo rubatsiro rwenyu, handinawo chandingakwanisa kuti ndingange ndiinacho kana chandingagona kuzokudzorerai kwamuri, asi ndingoda kuti Mwari vagone kuzokuwedzerai kune vachange vachitambanudza vachibatsirawo padambudziko irori, dambudziko raane nguva
kutochemawo kwamuri. Ndofunga chero kune vari kunge vachizotarisawo mufananidzo zvinhu zvamuri kuona tioniwo zvamuchiosema. So onge akasvinura but haana chaanotomboona kana chimwe chete. Saka kuchemawo kuti dai magonawo mundibatsirawo. Amai varipo, baba vakafa ngora 2003, hakuna baba kumba, tinongori isusu vaviri. Mhuri inombotrayawo kubatsiridza but zvinhu munongoziva kuti zvinhu zvinorema. Mumwe anenge aine mhuri yakanaisawo ruoko iso kusvika pakuti anenge akuremerwawo nokuti zvinenge zvichidiwa zvacho zvakawandisa. Saka kuchemawo kwamuri kune vanokwanisawo kundibatsirawo, vagona kundibatsirawo, ndigonawo kubatsirawo dambudziko rangu rourwere hweskin. Kangotiwo ndizvozvo. Aiwa, tinotenda. Muri weZimbabwe tiri kunzwa mukoma vachitaura vachidzoka zvakare kwamuri vachichema. Dambudziko kana richinge rawira umwe wedu semhuri yeZimbabwe, idambudziko ratowira tese. Zvandinotenda kuti zvoni aiwa tichabatsirana nepatinogona napo pese kuti mukoma vange vari vanobatsirwa, kungava kuti vange vari vanorapwa chaiko. Zvandinotenda kuti tikabatirana pamwe chete vanogona kurapwa. Mukoma, aiwa, tatenda nenguva yamatipa yekuti tinge tiri tinokurukura tichitenda kuti mhuri yeZimbabwe ichabatsirana nesu. Tinotenda maita basa, tinotenda. Right, from Uncle Saint neSaint TV crew for now tichiti it's much love.